Mhuri yekwamateyaunga igere munharaunda yechiweshe pedyo nenzvimbo Growth Point National Central Province iri kukanya zvidhina nemate pamwe nekupisa zvidhina neuswa. Mhuri iyi ine vanhu vana vakaremara kubva kuna amai vekubereka, vanakomana vaviri Pearson naOnesimo, kusanganisirawo nemuroora akauya pamba apa. Uye vanhu ava vanowanikwa mumusha uri pedyo nepagunguhwe. Pakasvika Sly Media crew yakatambirwa naOnesimo uyo anotofambawo newheelchair, zvinobva zvakupa mucherechedzo wemamiriro akaita mhuri iyi. Vana ava havana kana chekubata chinosanganisira chekudya, magumbeze pamwe nezvekupfeka. Pakashanyira Sly Media crew pamba apa vaiti vakange vave nemazuva matatu vasina kana kudya zvinobata matumbu. Dzimba dzavari kugara dzinopisa urombo uye dzinototarisika kuti dzine maburi kana uri mukati, uyewo zvakare uri panze. Pamba apa hapana kana mumwe chete wavo ane pekurara panotarisika, kuchitiwo magumbeze avakapiwa neHoward Mission Hospital atorwa nenguva. Zvekupfeka hamawe hapana zvine musoro uye zvinotoverengeka. Mabasa avo epamba nemumunda vanotoita vakapfugama vachikambaira, zvinosanganisira kurima, kudiridza mugadheni. Rimwe dambudziko ranetsa pamhuri iri nderekuti vanosemwa nedzinza rekwavo, uye zvakare hapana vanhu vanoda kuvapa mabasa vobhadharwa mari, nekuti vanhu vanenge vachiti zvirema izvi hazvikwanisi kutiitira basa nemazvo. Pearson, rinova dangwe pamusha apa, anotiwo zvakare ane dambudziko rekurwara, izvi zvatove nemakore anosvika 4. Mukoma Pearson, ini semutapo wenhau ndati rega ndimbosvika pamuteyaunga apa timbotaura namukoma Pearson tinzwe kuti upenyu hwavo hwakamira sei. Mune makore mangani ekuzvarwa mukoma Pearson? Ndino 30. Mune 30? Handiti. Ngatitaurei kubva muchikura, muri munhu akakura sei? Ini ndakakura ndinokutambudzika nehurema. Kuchikoro ndakatadza kuzopedza kuenda kuchikoro nehurema hwandandinawo, ndasagona kufamba. Zvino pari zvino zvapa zviri kundinetsa mani ndezvokuti kuti pokugara chaipo chaipo dzimba dzacho dzinenge dzichingodonha, kuti ndiwane pokugara pakanaka hapana kana pokugara pakanaka, mvura chaiyo inenge iri kure. Saka kuti ndigone kuzvibatsira, ndinogona kuzvibatsirawo kana pane zviri padhuze zvekushandisa. Hongu, ndazvinzwa zvokuti munorarama nehurema, asi tichitarisa nhoroondo yedzinza rekwenyu mukoma Pearson, ndoda kuti mutange kunditsanangurira nepamunoziva napo. Dzinza rekwenyu kana kuti mumhuri mekwenyu muri vanhu vanozvarwa vakaremara? Uya mumhuri yekwedu takazvarwa isusu takaremara. Saka urema hwacho hwakatanga ndaitombenge ndichitofamba ndichiita zvekusuzumira, ndobva wazoenda uchienderera. Ndakusagona kufamba, ndakunzwa kupera simba. Asi zvadaro manje ndopa ndikazoona handichatogona kufamba, ndakutoita zvokukambaira. Saka kuchikoro chaiko ndanga ndakuenda ndichiita zvokukambaira. Mama grade ani baba? Nanda grade 3. Ndopana ndakutadza kufamba, ndakuita zvokukambaira. Ndobva kwazuyawo munin'ina wakabva ngopiri kwakadaro. Imimi ndimi wekutanga? Ini ndini wekutanga. Munin'ina wangu akazobirwawo asviko kuma 2 years, ndopakatanga kusuzumirawo futi zvekare. Saka akamboedza kuda kuti abatsiridzwe, zvikabva zvaramba wachiswa mapurasta, ndobva zvaramba kupera. Pedzisiro haachagonawo kufamba. Pedzisira ndakutoona kuti iye kuti achisvika kuchikoro haachakwanisa kusvika kuchikoro, asi kuchikoro aitogona singaite. Ndobva azosvika pokuti pakusagona kufamba kwanga akuita, ndobva tasvika pokuti tanga takuchinjana wheelchair yangu pakufamba kwaita, kana inopanenge ada kuita takuchinjana. Tsika dzeiyo haachatogona kufamba zvachose, akutokambaira zvekare. Saka mumhuri makazvarwa muri vangani? Ndakazvarwa tiripo 4 vasikana vanofamba.
asi isu vakomana ndisingakwanisa kufamba. Ndakatadza kuziva kuti chikonzero cheiwo mama havafambiwo zvekare. Baba vapenyu kuti vakashaya? Baba vakashaya. Imimi sekuziva kwenyu ndimato baba, pane here pamakambotsanangurwa nababa kuti inini ndakambozvifambira izvi, dambudziko iri rakabva kupi? Baba havanda kunge vakakwanisa kutsanangurwa asi kuti vakakwanisa kufambira kuti tiende kunoonekwa nemadhokta vagona kutibatsira madhokta acho, saka asi hazvina kuzokwanisika kuti tinge tichibatsirika kuti tisvike pakufamba. Saka todzokera panhau yekuchikoro paPearson, mati makasvika pagrade ani? Ndakasvika pagrade 3. Makasvika pagrade 3 ndobva mazongoona kuti nedambudziko rangu handichakwanisa kuenderera mberi nechikoro. Saka kubva ipapo, ngandei kubva pamakabva grade 3, makazotanga kurarama sei mukati meupenyu hwenyu? Kurarama kwananda kuita ndokuti ndanga ndakungotiwo kana neanda kuita zvokurimawo, ndakarimawo chibage ichochocho ndotowana kuti titsvagewo sipo nesauti, asi kuti tiwane mari yekuti tinogona kuvandudzwa kuti patiri kugara pagaite zvakanaka. Ipapo zviri kuwanika zvinokunetsa. Saka kurarama kwedu ndiko kutotambudzika, purasi iwo hama dzacho dzakasara dzacho havatidie zvakare. Saka hatina mubatsiri anogona kutionawo pari zvino. Hatinotongoti mubatsiri vatinaye ndivo amai vatinawo. Dambudziko iri tichitarisa imimi kwababa venyu, murikutaura kuti imimi nemunin'ina wenyu ndimi nedambudziko iri rokuremara. Kumwe kumhuri uku kwatinoti kuma extended families kune dambudziko rimwe chetero iri? Ya, pane mumwe akazobatirawo dambudziko iroro. Saka zvainoitika ndezvokuti pakugarawo kwataita ivo vachino kuti seka wasina kana basa nesu. Saka vakazozvarawo mwana akanga akadaro zvekare. Taurisa henyu kumaPearson hatiri kuita hasi makuhwaka handiti. Saka ngatitaurei vedzinza, ivo vaita dambudziko iroro, imimi kwababa wenyu kune dambudziko iroro. Pane here pamakambonzwa kuti vabereki vedu vakabatana kuti dambudziko rapinda mumusha medu ngatirifambirei rigadzirisei? Aiwa, hapana akakwanisa kudaro, asi kuti vaingoti zvo atora ropa rekwani ramai vake, sezvo amai vangu havaigoni kufamba. Saka pari zvino iye zvinezvi handei kumaPearson makura tabva kuma10 years kuma20 years, upenyu hwenyu zvamunorarama muchiita chinototi kuti pamba pedu pawanikwe chekudya, munorarama sei? Kuti pawane chekudya, dzimwe nguva vanhu chaivo kuti vandipewo basa, ndiro mamwe mabasa andinogona kuita, asi vanhu kuti vandipe basa vanenge vachitaura kuti vanosungwa. Ndotozowanawo munhu andogona kutozokumbirawo kuti ndibatsirewo, ndashaya chakati, kuzondibatsira. Vamwe vacho vanenge vachingoti hatina chatinacho. Muri kuti vanenge vachitya kuti vanzonzi muri kushandisa chirema icho, saka mubva vachika kusungwa? Ichokwadi, ndozvavanenge vachitaura. Imimi mabasa amunogona ndeapi? Ini mabasa andinogona ndeyekuti ndinogona kupfirira kana kuveza chaiko ndinogona, kana kusakura, kutema huni, kana kutovakowo chinhuwo zvikaita mazumbu nekuchera matoireti. Izvozvo ndinozvikwanisa. Amai vaPearson vanotiwo upenyu hwakaoma zvekuti kubva pakafa murume wavo hapana weukama akazocheuka mhuri iyi. Vanotiwo dambudziko iri rinonzi tateguru wavo akaba Mhembwe yakanga yabatwa nemusungo. Muridzi weMhembwe akapa yambiro yekuti aba, nyama yangu iyi ngaidzosere, asi vakaramba. Uyewo zvakare anonzi akazoita mhiko yokuti dzinza iri richazvara vanhu vanenge vakaremara vanenge vachizofamba nezvemhembwe iyi. Vanoti vakamboedza kuda kubatana semhuri kuti vaise musoro pamwe chete vafambire dambudziko iri ripere, asi mumwe nemumwe akazopedzisira ave kuita mazvake. Makadi amai Pearson? Zvedu makadiwo muzukuru. Aiwa, ndinotenda muzukuru aya kuna akati airega nembosvika pachiwesha apa
ndimbotaura nambuya ndimbonzwa kuti vari kurarama sei. Amai Pearson, ndambotaura naPearson achitaura kuti veukama ngatiti vekwamatema wanga vanoti dambudziko iri rakabva kuna mai venyu. Ndoda kunzwa imimi kubva kwamakazvarwa uye nemakuriro amakaita muchirarama neurema. Mararame yangu kuzvarwa kwangu ndakaitwa inini mukati momusha mangu. Mumusha mangu ina mai yangu vakandibereka. Vakati waitadza kukambira makumbo akabhenda. Yakambira makumbo akapeyama. Saka kuti uchifamba manje tazopa chimuti kuti ugone kufamba. Kusvika pare nhasi so ndofamba nechikirashi chandofamba nacho. Amai vachivabvunzawo vataura mumusha mavo ndimo mune vanhu vakaremara. Mumusha maamai vangu. Mangu mumusha mangu hamuna kana mumwe chete. Asi ndakazonorodzera kuna amai vangu. Ivo vachitaura amai vanotiwo zveurema izvi zvinonziwo nevedzinza iroro zvakatanga sei uye zvakabva nekupi? Mudzinza rabereki vangu. Dzinza maamai vangu ndinokuta muchine kunza sekuru vangu vabereka amai vangu. Ndo vanohushireketwa hwakaitwa vakatora mhuka iri pawaya. Mwedzi wemhuka iri bvabvunza mhuka yake. Asekuru vamba kubvuma vabereka amai vangu. Ndikunzire mushonga wanotoda kuisa pamhuka yangu. Mushonga wangu haupinginuki. Munhu yeribva yaisa mushonga yake. Muri yemusha kwamai yangu yese ndibva yaita sei ndikubva yaremara. Ndiri mwana womukuwasha ndakatobatirirawo. Ndikutsanangura ndakaitwa naamai vangu. Kana vachitaura kudzinza ravo ikoko kuna sekuru ava zitateguru rakaba mhuka yemunhu pamusungwa, vanonzi vanhu vangani vakasangana nedambudziko rekuremara iri? Vakaremara musha mai vangu. Vakati wandei. Nhamba hamuningaizivi? Ndido masitandisedzera. Aya kuti mazita ndokango nhamba chiri ndofunga 20 kana kuti nhamba chiri ndiyandongoda. Nhamba inosvika 10. Inosvika 10. Saka vanoti dambudziko iri hapana akazomborifambira kuti rikwanise kugadzirisika nezvakanga mhiko yakanga ipiwa nemunhu iye. Sekuru vazoti mukugara wataita navo asekuru kuti chivanetsa kuti taurai zvakanaka kuti makubeda atigadziri kuti pinginurwe. Sekuru ataura kuti munhu china mudzi wemhuka uyu akafa. Akafa munhu akagadzira zvimushonga zvakafa. Ivo asekuru kachinimo vakafawo futi. Saka kufa kwavakaita hapana akazongotaura nezvazvo vanhu vakungopiyama vachingoenda zvakadaro. Havana kutaura here kuti ndinhingi muridzi wemhuka iyi? Aiwa vangoti mapurasi mapurasi. Vakatagara mapurasi chete anoziva kuti ndikwakati. Vatagara mapurasi munhu achina akafa tichamuziva. Ava madzitateguru vafa ivo nyakuba mhuka iyi pamusungu nemuridzi weye. Imimi sevana hamuna here kuzombobatana kuti ko takabatana tingakwanisa here kuti tipinginurwe tikwanisewo kurarama upenyu hunenge huri normal? Takamboedza kuti tibatane tese takaremara. Asi sekuru varamba kutoburitsira. Vairwara. Kuti vatiburitsire kuti handi kwakati. Hatina kuwana kuti tibatsike kuti tiwane kuwana kuti tizive munhu wacho. Ndivatangomira takadaro. Saka hamuna futi kuzombozvifambira nyaya dzacho? Hatina. Ngatichiendai imimi amai Pearson, muri kurarama sei neupenyu hwenyu handei pamwana wekutanga kubva pana Pearson muchimubereka? Mwana wekutanga ndakarurwa pamuswe patete vangu nzadzi yababa wangu. Ndakata mwana mukomana wananzi Tinashe ari kuHarare. Haana kuremara. Ndichisobva ipapo ndizororwa pamusha unoyu. Ndandata vana 4. Wokutanga ndiPearson. Pearson ndakamubereka. Ainyatsokambaira zvakanaka. Kufamba kwatomufamba mushemteni atipfeka bhutsu. Kuchikoro uko akangoenda kupera grade 3 chete. Kufamba kwanga kwakunetsa. Baba vanga vachimbomubereka vachienda naye vachidzoka nesvika baba vati ndaneta. Kuchikoro chetakuri. Makumbo ake ndobva aita matete. Kuti achifamba kutadza kufamba. Ndobva takumupa chimuti. Kusvika pana chimuti cheche hachakwanisa kuita sei kufamba nacho.
ndikubva tazomirirwawo nevanomirira kuvanhu vakaremara ndobva tazokwanisa kubatsirwa newheelchair yaainayo yeye kusvika pari nhasi. Handiti maona kuti izvi ndio zvakanga zvakuitika kuna Pearson, makataura here nemurume wenyu kuti dambudziko iri inini ndinoriziva? Ndakavataurira. Vakarigamuchira sei? Vakangotitambira vakati aiwa inini chandapiwa naMwari anokwanisa kuti ndirambe onita sei Mwari ashaya kuti aise nganditambire mhuri yangu. Inu akanditambirawo ndakadarowo. Saka takangorarama kokutambudzika nevana vangu nemurume wangu anga ari murwere papfungwa dzake. Handi pane mwana mati vaviri ndo vakaremara, vaviri havana. Vatatu havana kuremara. Mukomana wokutanga haana nevasikana 2 havana. Havana kuremara. Munun'una ari pauchea ndiye akaremara vari 2 vakarava. Nditsanangurire zvakare, ndiyo kupedzisira here uyu? Handiti iyewo muchimuzvara upenyu hwake hwanga hwakamira sei? Ndichimuzvara uyu Onesimo uyu ndakatomuzvara mushe mwana wangu. Aitofamba atifitsika pasi zvakanaka. Akazongopanduka akutanga ngokambaira. Kuchikoro anga aienda akakuenda newheelchair. Kufamba akakwanise. Achingoti myangu kupera simba. Myangu kupera simba mwana auto apedza autokambaira. Ndibva ndambomutora ndakumisa kwemuzukuru kuti ambogara naye achina kuchikoro. Akakundika kwenda kuchikoro chekufuta kufamba chikoro chachikure kure. Kusvika ndibva azongotsvagirwa wheelchair iyoyo kuti agone kuita sei? Agone kufamba. Saka izvi takatarisa mai nemhuri yenyu naye Pearson wekutanga naOnesimo vanorarama neurema. Ndimuri kuvachengeta? Muri kuvachengeta sei? Toziva kuti kunoku dzinenge dziri nzvimbo dzekurima, vanhu vachiita kana mabasa mairi kana matatu. Asi imimi samai Pearson muri kurarama sei nemhuri yenyu vakomana vaviri vari pamusha panapa? Mandinofana nemhuri yangu ndikokuvavarira muzukuru. Kwekuti ndada kutanga kutoda kutochema nemhuri yangu yandinaye pano. Kuti kwanisa kuti ngone kurarama pano handina kana wana anondida kati mumusha mahama. Ndokurarama kokutambudzika. Vana vangu vakomana vanokambira kuenda mumunda, vanokambira vaita makomba vakagara pasi. Ina mai ndichidyara mashure ndechimuti mumaoko. Ndadaro uyu mukomana anogara ari pabonde murwere paarapa. Atono 4 years achirwara. Anobayiwa miri wese. Ndaneta kufamba. Vanedzura vaneta zvemishonga ndaneta. Kundigona kurarama kuti ndiwane kuti vana vadye sadza umba umu, ndiwane kuti vana vadye nokuti vari kuti ndakambaira vana tadyara. Ndiwane mari kuti nditenge fertilizer ndikuishaya. Ndikumira kuhurumende inogwerwa vanhu ndipowo sagara kune fertilizer nebasaga komai nembewu yangu. Ndizvo ndavara zvindodyarwa nevana vangu. Tichikambira imomo tichidyara. Tokohwawo. Asi kuti ndiwane mari kuti nditenge mafuta mba nesipo mumba. Chiboche kana chiboka kana ndisina kuchikora chinditengese. Ndivoramba ndichikumbira. Vanasanga naye murodhi naye ndibatsire iwo. Vanasanga naye murodhi ndibatsire iwo. Kuti ndiwane kuti ndisakura mumunda mevanhu. Vanhu vasubva kuti pabasa nemhuri yangu. Ndipewo basa ndiite havabvi kuti pabasa. Vamwe vanotoseka, vamwe vatoti vatipe vanhu vakaremara. Mabasa achiti kuti tishande. Ndiwane kuti ndigone kuita garden ndinayo kudidza munhu kuti nditengese. Handisi kukwanisa kukwanisa. Ndikwana kana mubhedha miri kuti ndigone kudidza. Ndichikambaira vana vachikambaira nezvigubhu vachikambaira kuti ndikwane kurarama mugarden. Ndiwane kuti nditsige ngoro mvura nditakwe ngoro mvura ndibva nayo kumagarden ndiyanayo kunoku ndinowa nechingowa pasi. Pearson akwanisa kuchira mugodhi uri apo. Mugodhi uno mvura simba ine unodombo obatwa dombo. Ndiwane mai kuti ndidhure mugodhi uyu mari ndaishaya. Ndiwane kuti vana kwanise kupfeka chairi chadzembatya kuti kushaya kwambatya. Ndiwane chacha magumbeze ndiri kushaya. Imba chadzadza ndogaredzi. Imba dzinenge zvinjausi. Ndashadza kuti ndingasvikwanise kuti ndigadze ndiwane kuti musha wakanaka kuti ndigare nemhuri yangu. Ndakunika ndazvitadza nohurema wandinawo. Ndazwa muchitaura nenyaya yemugodhi muchiti uda kuti udhurwe.
mari nganzi ingadiwe pabasa iroro kana muchizinge matsvaga mumwe munhu inenge iri mari ndimunoziva vanhu vanoita mabasa iwayo kuno ingate mari inokwana nekuti yekutenga madhozimeti nekuti vamwe vachachazoita basa iro 60 anditi ezvinezvi ngaimbonditorai svondo rine yamai Pearson kuti muri kumuka muchidya chii, muchiswera muchidya chii, pamunonorara muchidya chii. Gonditaurirai mazuva 3 apfuura aya kuti upenyu hwenyu pamazuva iwayaya chii chamadya uye muri kurarama sei? Pao ndotoswera nenzara, ndoswera tumambaira, ndondoswera nato nokushaya pokutangira, kushaya sauti, kushaya mafuta cheusamuri, kushaya shuga kuti ndise mupolitichi, kushaya chokudya chanditoshaya, ndotoswera ezvipara bezvapa ezvapana chanditadya hapana nokushayiwa. Tumire sadza rori sadza rori rubiko ruri kwamba ndotodya, ndikushaya pokubata kuti ndidye nevana. Tinoziva kuti kunzvimbo dzakaita sedzinedzi kazhinji kunogona kumboitawo kana vedzisvondo kana mamwe masangano anokubatsirai. Pane here vanomboya vachokubatsirai apo nepapapo? Vaimbondibatsira vakasiya, vachandibatsira vakasiyira nazvo. Ndiwe muchechi yandainamata. Vaingondibatsira mazuva ekutanga nechimunyowani vakabva vasiya. Vakaona waida kwachiti ndashayiwa chakati, vanenge vakutokuprofita naizvozvo zvavanenge vakupa izvozvo kuti gutsikana nezvandakupa. Kubva ipapo kusvika manje hapana kumbondibatsira, hapana. Handi pane zvekupfeka, da kuti mutaurire makamirira vakomana vaviri ava nemiwo zvakare, zvakamira sei pamwe nezvekufuga? Zvekupfeka ndeo nichokumbira umaraini kushamwa dzangu dzandini dzakasakara ndipeiwo kana zvibhurugwa izvi. Vana vangu vakusamiri pachena, ndipeiwo zvibhurugwa nezvihembe, mumwewo ndipawo zvakadzirubuka ndisona, mumwewo kana zviri zvangu zvokupfekawo ndinokumbirawo mushamwari dzangu, ndipeiwo asikana ndashaya chekupfeka ndichokupfeka, mumwewo ondikurirawo zvihembe kana 2 kana 3, kwakuva ndipowo kana zvitrauzi 2 nezvishetiwo 2 zvinenge zvangotiwo ndizvo zvangu zvadaro kuti hauzoti chakanyangara iwo usina chokupfeka. Magumbeze ndaimbofuga zvimachira izvi chirapa chimwe chirapa ichi chandaifuga ichi, ndikubva ndafonera kwawadhi vanipa magumbeze 2 andikufa ndikushandisa inindo pasi 1 ufuga rimwe chete. Vakomana uya akapuwa rimwe chete nokwawadhi rimwe chete, uya apuwa rimwe chete nokwawadhi. Saka mukugara vanhu vawasipuwa zvimwe kumbirawo maraini zvimarengenya zvivanesowo pasi, inini chimbo chimwe chisowo pasi ndokurama vatiri kuita. Saka zvekupfeka zvakamira sei kuna namukoma Pearson? Zvokupfeka ndizvozvo zvokusatambira zvimarengenya zvavanazvo izvozvi. Iwo ndizvo zvimwe chete zvimarengenya zvokupuwa navanhu zvimwe chete zvozvo zvimadende. Hapana kuti unopfekawo iyi niwoneka kuti ndiendoona kumusangano kuti ndo kliniki nokupfeka izvozvo handizvo ndichitongoendawo. Ndanzwa muchiti mukoma Pearson vane makore 4 vari kudzimbikana pamiri yavo. Dambudziko ravari kusangana naro anzi nderei? Dambudziko vati kuenda kumaprofita zviri kunziwo shake ndeyo pasi, zvikunzi ndere pasi, zvozoti pasapa ndepe pasine chiko ndere zvichii pasine ndezvichivanhu here ndazvishayira pazviwenda handizvizivi. Havasi kugona here kukupai zambuko padambudziko iroro? Mazambuko mwana anoita unatira mvura, anoita unatira mvura izvimiri unombosvipa kuti svingwe kamba ageza munamato chete chenje hapana, achibaiwa miri wese achingochema. Akurarama nekatsunami izvozvi, katsunami kana yaka ndikanotora anesa mumafuta muteaspoon akudira pai mumune musodzi yechucha kuti anenge afema ropa rega rega. Ambuya, zvamungade imimi mhuri yeZimbabwe yakakutarisai so, rubatsiro rwamungati mukandibatsirawo nechichi nechichi nechichi, inini samai vemhuri munogona kumbenge mandiyambutsawo ndezvipi? Ndikuda kuvakirwa musha tigere pakanaka nekugadzirwa mugodhi womvura uyu, nekuti mwana wangu yapore. Ndozvikuru zvonditambudza paizvozvo, pokugara chapo handina pakatambanuka. Nemwana wangu kuti apore nogodhi womvura
ndizvo zvandiri kushuvira weni kuti munhenge mangu mukurarama kwangu kuti mhuri yangu iyi ndakaipa yangu haisi kufamba. Saka handina kuti nditaura kuti ndiita sei kuti vana vagone kufamba zviita vamwe. Kufamba kukambara munda zvizvo zvinonesa kuti mupfungwa dzangu kuti ndezvikunda here zvitaurirane. Hande kudzinza rekwana Pearson kune hamawo here dzekwana Pearson vanombouya vachiona kuti mhuri yakamira sei sezvo baba vakavasiya? Hapana kana wana anombouya kunze kwomusikana arapo nemusikana arapo chete chita mamuka chete hakuna anombouya. Takaraswa mukati memusha uno. Hande pane zvekudya ambuya zvimwe zvamuri kudai mimi kuti mubatsirikane ndezvipi uye goreno makarima here makawana masaga mangani? Chibawa hatsanda kuiza nokushaya masaga chibawa chiri momba muchachiona chiri momba masaga ndashaya kutengesa masaga kuti ndikwise nzungu ndakaita masaga angu 4. Makatotengesa kana kuti dziripo? Nzungu pane masaga 3 aripo asati avhurwa. Masaga 2 ndakatonongwa chiti nditengese ngona kutenga dhofurema nedho. Saka asadzi wana anotenga dziri momba mugore miri yemusvo. Inenge chita mari mugore? Mugore nachita 22. Muda kuti mugadzirise dhofuremu repamba pamunorara? Apa ndati ndivake kicheni, ndati ndiedze kuvavatira ndivake kicheni zvidhina vana vakachera hovheni irapo iyo. Vakomana ndo vakachera vakakanya vakapisa? Handiti? Aiwa zviripo zvikomana. Handiti? Tichitarisa mumba ndanzwa muchiti makatomirira kuti tidye sadza riri kubikwa mboma. Tiri kudya nei? Nemuvheji. Nemavheji. Abva kugadheni makarima? Vakarima vakomana achikambaira. Handiti? Aiwa tinotenda. Regai ndimbodzokorera kutaura namukoma Pearson. Mukoma, ndanzwa amai vari kuti ivo imimi padambudziko ravo renyu reurwere titsanangurei imimi ndimi munonyatsodzimbikana nemiri yacho. Muri kunzwa sei takatasana nenyaya yemiri wenyu? Dambudziko iri ndiri kunzwa kuti miri wangu wese unobaya-baya. Ndane 4 years asi zvakatanga ndanetsa anoona baba dzimba dzapaswa. Saka ndo makanga manetsa nababa? Vatidzinga kuti dzibai panapa makaremara ndigaine vanhu vakaremara. Saka manje baba ava ndobva vandazouya kuno kuti tida kuti tigare taunzi nasekuru endai kumusha kwenyu munogara kumusha kwenyu. Ndopatikaya kuno ndaona musha wakapazika. Ndabva ndazoendesa kumapurisa ndachika kuti unovabvunza nyaya yacho sezvo vanga vasingobva vanditaurira kuti ndozvavanga vadi vafunga. Saka inini tabva taendesana kumapurisa koko ndopakanzi izvo iwe uda kuti tiita sei panyaya yako iyi. Ndikati inini zvangu baba vangu da kuti vadzosere dzimba pakare sezvanga zvakaita. Ndobva vanzi nemapurisa aya takupai 1 week muchidzosera dzimba idzi. Saka zvadaro kubvo ipapo ndopandakazotanga noone dambudziko iri rekuzorumwa miri wese, musoro uchipisa, nchinzwa kunhuhwa ropa. Zvokutoti pamwe pacho ndaitomboti pamwe maronda tombotariswa maronda ndotozonzi aiwa asi siri maronda aya nokuti pahuro pako chako paakutozvimba. Ndandazotanga kutsvaga katsunami ndokandakatanga kudonhedzera ndichikadonhedza ndichisama mafuta. Saka ndopandonzwa kuti kupisa kuye kunonoti dererei asi chine chinzo chinge zviri kumhanya mukati memiri wangu imomo. Zvoti ndaitoenda ndichinodzurwa pamwe ndatoenda kunova nezvamishonga vamwe vanoitawo zvemasvikirowo asi zvikaramba. Pari zvino ndichinaro dambudziko irori. Muchiendayo kune vanoona zvemweya izvi zvimwe chete zvevese vemasvikiro nevese ana madzibaba ivo vachikutsanangurirayo sababa semurume vanoti dambudziko iri chero riri kubva nekupi? Tsananguro dziri kuti chii? Ayoyo havasi kukwanisa kuzonditsanangurira manje vanongoti imhepo dziri kusaidzirwa nevapenyu dzikukonzeresa kuti murware. Asi kuti vazondiudza kuti zviri kubva papi vanenge vachingoti aiwa imimi chimbotangai mashandisa munamato tozotaura. Asi havazokwanisa kunge vachindiudza kuti zviri kubva papi. Ko n'anga
dziri kutochi anganga dziri kundipa mishonga ndichishandisa asi manje kuti ndizoramba ndichidzokera kwakare ndisisina chokubhadharisa kunganga ikokoko saka ndozongosiyanawo nazvo ndisina kuonawo kuti zvazopera sei sezvo ndisisina chokubhadhara kunganga kwacho ikoko. Chishuviro chenyu mukoma Pearson ndechei mukati mekurarama kweupenyu hwenyu? Chamungade semunhu anokambaira, semunhu anofamba newheelchair, chamungadewo kuti ruzhinji rweZimbabwe hongu muri kunditarisa neurema hwandinawo, asi chandinoda mukandibatsira nezvakati nezvakati, hamuzondiona zvakare ndichikumbira kubva kwamuri nekuti upenyu hwangu hunenge hwakukwanisa kuenderera mberi. Chi ini nachiona kuti ndikawana mari yekuti ndiite kana takshop kana kuti kuchengetawo huku, ndogona kuona kuti ndogona kutenderedza kusvika upenyu hwangu hwadzokedzana panzvimbo. Ndozvandinoona kuti zvingandiitire zvakanaka. Kana iri takshop huku munogona kuisa matanga panapa, kana iri takshop munoivakira kupi? Takshop ndinogona kuivakira paGungwe kana kuti parodhi pedu ipapa padhuze nerodhi apa, ndogona kuisa ipapo ndichigona kuti nditenderedzewo ndichitsvagirawo ana amai zvavanenge vachido chibatsirika ipapo, ende ndinoona kuti hatizokwanisa kunge tichiramba tichitambudzika kana tichidzoka kwamuri zvekare. Handi pane zvekupfeka, ndambonzwa amai vamboti wode, imimi zvenyuwo zvakamira sei panyaya dzekupfeka? Pane zvekupfeka apa ndiri kutotambudzika, ndina kana chaicho chokubata, hembe chaidzo hatina, magumbeze chaiwo hatitorina, takatoita kutongopuhwawo zvinova izvezvo zvitsaru nokuti zvaane time zvimagumbeze zvacho izvozvo. Mukoma Pearson, mune matisheti kana masheti nematrauzi mangani? Matrauzi pari zvino ndino 3, matisheti ndino 5, ndo handinawo. Magumbeze? Magumbeze ndine 2. Handiri kuhama dzekwenyu mukoma Pearson kwamakaberekwa uku, ndambonzwa amai vachingoti zvakaoma. Pamunopedzisira kana kurangarira muchiita hurukuro navo ndepapi, ende dzakanga dziri hurukuro dzechi, ende vanotiwo chi nemararamiro amuri kuita? Ino hurukuro dzandikapedzisira kuita nababa, ndaida kuenda kunovakumbira ruregerero kuti baba ndisina tarisiro kuti tingasvikisane ipapa asi kutya kwandakanga ndaita, asi vakangondidzinga ndobva nditidzokera, ndakazotadza kutaurawo navo, saka kubvawo ipapo hatikwanisi kutaura tese, asi vandirogona kunge ndichitaurawo navo mukoma anogarawo pamusoro apa, asi ari kutoshupikawo haanowo chaainacho chokuti anogona kundibatsirawo, asi anogona kuuyawo achindionawo kuti amuningina uri sei zvako. Handi pakudya apa mukoma Pearson nemhuri yepanapa muri kurarama sei? Pakudya apa zvinhu zvatiri kudya ipapa sofa muriwo chaiwo noti tinetsei pakuwana. Pane zvinodiwa futi kunge zvichishanda pamuriwo ipapo, zvinonetsa kuzviwana, nepamwe panoda manyowa, matanga emombe hatina. Tinorarama nesadza ndo ratirotodyawo, dzimwe nguva togona kuswirawo nayo tisina muriwo wokudyisa. Onisimo anove gotwe pamusha apa anoti upenyu mutoro, uyewo ari kukumbira rubatsiro kuhama neshamwari kuti akwanise kuwana zvekupfeka pamwe nezvekufuga pamwewo nepekurara pakanaka. Muri sei mukoma Onesimo, ndima waya uzonditambira kurodhi uku, kuri sei kuno kuchweshe? Aiwa kuno kuchweshe kuri nano kumwa. Handiti? Iye. Chimbotaurayo mukoma Onesimo, chimbotsanangurira kubva pamakataka kunyatsoziva mararamiro amuri kuita imimi kuno kuvillage kwenyu kuno? Kuno mararamiro atiri kuita kuno ndeyekungotambudzikawo, ekutoti kana chekutoti tinokwanisa kana kutoti chokuitawo chaicho tochishaya, mabasa chaiwo kutoti tinoitawo totomashaya chaiwo kutoti tikwanise kurarama. Nekuti kana kuti mukati vanhu mavakwanise kuti
mabasa ndo chiombe chokutanga kuti chikuita chechati tinotochishaya. Ndichocho. Kana mchiri kurangarira mimi makapedzera kuenda kuchikoro mave grade ani and makupedzisira ipapo ndanzwa kuti makazongotangawo kurarama neurema muchiri kurangarira ipapo kuti zvakatanga sei? So far ndichienda kuchikoro ndakatanga kuenda grade 1. Ndaitombogona kufamba zvekutoti ndaifamba netsvimbo yandaifamba nayo. Ndakaenda grade 1 ndakuenda grade 2 ndakapedza ndakunzwa makumbo angu aya anga kupera simba ndizvokuti kana kuti ndikwanise kufamba distance reba nansakwanise. So far ndo pandikazenge ndakuendawo newheelchair kuzopedzisira ndakapera grade 3 ndiyandikaperera makumbo angu anga ndandakutadza kutoenda distance yakatoreba ndakunzwa kupera simba miri wangu. Mukoma Onesimo, mune mabasa here amunokwanisa? Ndambonzwa amai vachitaura kuti makatokanya zvidhina hazvitoripo. Imimi mune mabasa here amunokwanisawo kuita kunyange zvenyu muchifamba newheelchair? Mabasa zveshuwa, mabasa ndinokwanisa kana kutoita basa zveshuwa zvekutoti kana kutoita mabasa kana kusona kana kuita sei ndotokwanisa kana kutoita basa risa, asi kungoti tinotoshayawo chokuita nekuti vanhu vanoti nyima. Saka zvino munorarama sei? Chimbonitaurayi Mukoma Onesimo, pane zvekudya, pane zvekuita sei? Ndanzwa amai vaitaura kuti zvinezvi matongo yapazuva ranhasi hapana kana chatati tadya, takatongomirira kuti sadza ribiko mune mavheji tidye. Tichitarisa mazuva kana 3 apfuura, manga muchidyei? Masikati, makuseni kana angave manheru? Zvakatoma ipapa zvakatofanana nezuro chaichai, takatora nenzara titoshaya kana muriwo chaicho kutoti idye. Pana wakatotibatsirawo nomufushwa chaicho, mufushwa wacho wakatipa wacho hawaitomboibva kana bichana. Saka zvekutoti izvozvizvi kutotambudzika chaiko chaiko kutoti kana chokudya chinotoshaika. Shuviro yenyu Mukoma Onesimo ndeyeiwo mukati meupenyu hwenyu semunhu wechirume hongu munorarama neurema, asi shuviro yenyu yamungati dai nini ndakabatsirwa zvinhu zvandinokwanisa kuita mukati meupenyu hwangu ndezvizvi kuti upenyu hwangu hunge hunonditi nakirei? So far inini ndokwanisa kutoti kana ndakatowanawo kuti tokwanisawo kana kuwana chinhu chokuti kana zvokuti sepapa ndaitoshuwa kuti dai ndaona kana mari chaiyo tokwanisa kutenderedzawo, ndokwanisa kana kuwanisa kana tumabhizinesi twototo titengesawo kana tumwe zvipi kana tuma-airtime zvipi zvakasiyana siyana. Ndona ndakawana izvozvo ndokwanisa kurarama zvakanaka. Handei pane zvekupfeka, ndanzwa Mukoma Pearson vataura zvavo zvavainazvo. Imimiwo zvenyu zvakamira sei? So far pane zvekupfeka chaizvo izvozvizvi tototi izvozvizvi vanhu kuchichintu vakatombotibatsirawo zvishomanana vakatipawo zvatiri kupfekawo izvo zvekutoti ipapapa pari zvino zvapatorina kana chekutoti kuti ndokwanisa kuziva kuti ndirowanei chekupfeka, hembe ndidzodzi dzandikatopfeka. Zvekutoti ndikatitarisa kuti vanotibatsira chaicho hapatorina neizvozvo. Pamagumbezi apakamira sei? Inguva yechando kana jaketi kana juzi chairo munaro here Mukoma Onesimo? Zvakaoma izvozvizvi, chando tokuvara nacho magumbezi aya hapatorina zvekutoti itu iwaya ndiri kufuga zvori zvakaoma, madiki futi tudiki akaparara futi magumbezi acho atikufuga achiwaya, majaketiwo sofa ndinowanira chakapararawo futi hapana chokuti ndezvekutobatsirwa nomumwe kuti anenge achishandisawo uzongoti ayo chipedzisawo, saka zvinhu zvaparara kudaro papi ipapo. Murora anova mudzimai waPearson anoti ari kuedza nepaanogona kushandira mhuri, asi zvinomuremera sezvo iye akaremarawo. Asi anoti mamwe mabasa anotadzikwa namwene wake murume pamwe nababa mudiki ndiye anototakura mabasa aya. Ndimuri kuchengeta mhuri yenyu iyi, zvakamirawo sei? Ndimuri kugara naye? Aiwa, tinayo mhuri yedu tiri kuichengetawo zvavasingagoni kuitawo ndinoitawo, asi ndine hurema hwandinawo. Gumbo rangu iri
ndakarwara ndiri mudiki ndine 5 years. Saka ndakanzi nevabereki vangu handina kubayiwa jekiseni repolio nenguva. Saka gumbo rangu iri rakazoita kakusvisvinika asi rimwe racho ridiki. Asi mabasa emaoko ndinobata zvangu. Asi ndongosvira kuti dai upenyu hwangu hwaitawo zvakanakawo. Mudzinza meduwo mune vanhu vatatu vakararamawo nehurema. Ndina sisi vangu vari kwaBviko vanoraramawo nehurema. Gumbo ravo rakaitawo sezvandakaitawo inini. Rinogaminawo asi tete vangu vakazoshaya zvavo. Baba handina, baba vakashaya. Mumba medu ndakaberekwa ndini mwana mumwe chete. Hama dzangu hadzina kana basa nini, hadzitombondoonawo semunhu. Saka ndinoti naye Mwari ndosvika kupi ndisingaonewo nevamwe urema hwangu asi ndini ndega here ndine nhamo yakadai. Asi ndotozoona zvangu inini zviri nani pane vamwe vanguwo. Seni ndinobatawo nemaoko, ndinobatawo mabasa emaoko, kana kusakura, kana kutsvaga huni, toenda kunotsvagawo mugomo, kana kugadheni ndinodiridza, ndinobatawo mabasa emaoko. Handiti. Amai vari kupi kutaura kunoku? Amai vangu inini vari kuEsnor Maprasi ndokwavari vakarorwawo nemumwe murume ukoko. Handiti. Ndazwa muchitaura zvimwe. Imimiwo ungati pane zvekupfeka apa. Pakamira sei kuitira varora bienyu vane miri unenge wenyumu vane zvavasisapfeke? Zvekupfekawo handina. Kutsokawo kujuni auya ndikuita kuparuka kutsoka, kuzopfeka handina, bhutsu kana hembe handina. Handiti. Ndinotenda. Aya ndiwo mamiriro akaita mhuri iyi zvekuti amai vaPearson vanoti hamawe vanotsvaga rubatsiro rwokuti ivo nemhuri yavo vakwanise kurarama. Ndikushira kuti mwana wangu yakurwara anga apore. Nokuvakirwa musha wavo wakanaka kugara. Nomugodhi wandikumwa mvura. Dzeka zvakaitwa. Dzokoraiko ndisaka ndauya ndatingoti mashoko enjere kumhuri yeZimbabwe ichi yakaita yakatarisa zvamuri kuda kuti mubatswe nezvazvo. Hazvinei kuti mambozvitaura kana kuti zvimwe zvasaririra. Awe ndida kubatsirwa. Mwana wangu ane dambudziko rokurwara anoda kuti apore. Nokugara musha wakanaka, ndivakirwe musha wakanaka. Nekudya kwakanaka kwandiri kushayiwa. Nezvekufuga nokupfeka. Nepandikumwa mvura. Ndoda ndibatsirwe nditambudze izvozvo. Neni ndiri kurwara mazino angu anobuda urwa. Mazino angu aya. Ndizvo ndiri kushuwirawo izvozvo. Ndibatsirwe. Kuzvemazino makafuna kutaura wana mbuya. Mawandirwa. Nhamo dzawandisa. Dzawandisa. Handitika. Aya ndazvinzwa. Chekupedzera mbuya ndanzwa muchiti hongu munomboenda kune vedzisvondo, mumboenda kune n'anga idzi. Makasununguka here kuti vaviri kana vatatu vambouyawo zvingave kuda kuzoitawo kana ungave munamato kana kuti idzo n'anga dzimbouyawo mombotaura nadzo zvichida vanokwanisa kupinginura mhiko yakaitwa kuitira kuti vana vanozozvarwa naPearson nevana vanozozvarwa naOnesimo kana nevamwe vana venyu vasipo vagozvarawo vana vasingazorarama nehurema. Ndakasununguka kuti kana vachanga vasvike. Handitika. Ngavasvike vakasununguka zvavo. Handiti. Ndazongotireka ndingotaurawo manga musina kuzvitaura ka. Upenyu hwenyu hwese inhamo chete. Ndikutambudzika mwana wangu. Handitika. Anditambudzika. Aiwa ndazviona mbuya. Zvokuti zvokutobvira ka. Iyewo sawira wangu tosiya kuti nditengera huku ndidye nhasi. Ndinosiya ndatenga. Aiwa huku ndinosiya ndatenga. Kana mbuya vataura zvinonekaitesi kana yekumba yanga iri mari yekumba yechinzi ndinoshandisa chindozoti aiwa pane zvandaishandisa kasi huku handi mati muda huku sadza rabikwa kudhara. Sadza rabikwa iri rabikwa iri. Pangoda rodhirana chete. Rodhirana chete. Handitika. Nemhuri yangu iri mumwe iyo. Iye rumwe. Ikuchema ndashaya mari nditenge chikafu idye iri mumwe. Handiti. Handitika. Aiwa muzukuru anosiya atonga rodhirana sezvishiro chambuya. Kana iri mari yepetrol ndichazozvina ndakumberi kuku. Kana ndakumazowe kundoti akomana ndapaka panapa tumirai mari yepetrol. Handitika. Chero ambuya angu asara vafara. Asara ndafara. Handitika. Asi usawira wangu iwo ita kuti zvangu zvibude tasaona zvinjawo izvi. Ndazviona ambuya. Handitika.
aya ndosaka mana tauya kuno kumwari vanotigonera Kudaro. mwari havangatitume kuti endai kune vanhu vangu apa inge mwari vakatuma vanhu vakawanda kana tikatarisa mubhaibheri Zvinokudzwa. handiti saka ndine chimbo chokuti mwari vandituma kuti aiwa enda kuchiweshe kwamatenmaunga uko ndoda kuti unotaura nemhuri iyi ndoda kuti vaone zambuko ndosaka maona ndauya asi nirodhirana ndinoita se ndinosiya ndatenda handitika zvakanaka mbuya musare nerugare muchengete mhuri yenyu handitika aiwa ndinotenda mbuya ngatichipinda hedu mumba mukoma mundiratidze kana masvika ipapapa mubva maona kuti kana mine wheelchair munopinda sei munozvifambisa sei ipapa kana isara panze tinoisiya panze ndomumba munomo sofamba kupedza amwe ndiwaya ari panapa tiwaya makupedza angu okay iri ndo iyeti ibhaibheri rero rumwe iri bhuku rekuchikoro zvangu randikatopiona ndaitoverengawe mari makugona grade anizvi grade 3 mai mugona kuverenga ndotogona isingaiti ingoriturai mundiverengere tu mungondiverenge dambonzwa muchindiverengera kaparagrafu sokuti nzo zvakamira tu ndiverenge mibvunzo tara mufananidzo wakarume kanoruta aka mubhuku rako shandisa dudziro dzawapiwa nomunyori pamusoro pekutarisika nokumira kwekarume aka dudziro. Okay, alright. Chishona chiri chamunogona kuverenga iro ndere chirungwe iri ibhaibheri. Ibhaibheri. Saka kana chirungu futi munogona kuverenga zviri ndinogona futi kuverenga zvangu. Ingotora itinzi iri nyati ndireshona zvare. Ndireshona futi ndachona rine chekure handitika saka ndo takatarisa muno ndo mumba menyu muno mumba mangu muno handiti chijira changu ichi chitori panze apa paberere apa ichi chamuno handiti ndinowaridza pasi munomu handiti kudai ndoda kuti mundiratidze chijira chacho ichi chamunoita sei sofa ndicho chichi kapeti chikapeti chochi nomakachipoona ani chikapeti ichi chikapeti chikatibatsirwawo ichi mamwe wakatongotipo patikapisirwa takambopisirwa mumba saka zvinhu zvakatsva ndo patikapiwawo chipi nevamwe vanhu ndiani akakupisira mumba iyi hatira kutomboziva kuti ndiani akakwanisa kuda kutipisira mumba igore ripi roro sofa igore sofa muna 2016 imo aya alright pakanaka saka imi zvamuri kuda mukoma kuti atidzokere edu mumba menyu ngatidzokere mumba zvamuri kudawo mukoma tiri mumba menyu muno kuti mumba mangu dai semukomana ndakaona chakadai so chakadai so ndiri kuona hangu idiki chaizvo asi vavariro yenyu yamuri kudawo ndezvipi mukoma kuti zviite kuti nai ndizvo kuti dai ndaonawo kana kamubhedha wokuti ndiroisawo kana panapa tikwanisa kutaurawo pano pakanaka handiti chokwadi nokuti izvozvi kana pasi ipapaka munoitenge michitombumuka zvokuti kana makubhenzi chaiwo chaiwo anenge aitozara dhasti chaiyo zvino mubhedha unokwana here muno mukati atunenge watoo matress ndikuona imba idiki handitika aiwa no pakanaka mukoma munisimo handitika chinditeera yenyu pano panzi
Saka muri mugarden muchisima ndio mafambira munenge muchiita. Waya mafambira tichiita waya. Alright mukoma. Mukoma Pearson handiwe kwenyu kwamunorara. Kokoi. Pita zvenyu. Ndotaka kutoga zvino radio ichiri kushanda here ingoma. Chakafa. Asi kuchirasa kuri kunetsa. Handiti dzati ndazochigadzirisa. Handiti. Aiwa handiti isusu vanhu kuda kurasa zvinhu kunotinetsei. Ichokwadi. Handiti ndo mubhedhuru muno. Ndo mubhedhuru muno. Handiti. Magumbezi aya. Ndo magumbezi acho. Wakomana. Ndo nemudara zvimwe chetezvo. Zvimwe chete ndo munodara racho. Okay. Saka zvinomukutarisira kukohwa pakaita sei apa mukoma? Kutsokonyora panobuda masaga mangana? Apa ndikutarisira kuti pamwe panogona kubuda 15 masaga. 15 masaga. Kuda kuti chibage chehupfu chiripo. Chiunyanyodiwa muriwo. Handiti. Saka nokuvakirai zvese izvo zvizvi ndiani manje zvandiri kuona? Izvizvi ndoronga zvangu. Unoronga zvenyu? Aiwa ndoronga. Handiti? Aiwa. Ndapaona mukoma Pearson. Saka chamungadewo mukati memba menyu munomu mukoma kuti muzoti zveshuwo ndo manda kuti mubedroom mamiro so ndezvipi zvamungadewo mumba menyu munomu? Chandingade munomu muimba yacho zvimarata zvimahafu. Zvina kuita zvakanaka zvotodona. Zvototi kana riri zhizha totokupa mvura munomu totsvairira panze. Totombomira kuti itange yapera kunaya. Totsvairira panze. Then tozotanga kuchiwaridza. Asi pakuwaridza pachete takutorera munyoro chaimo. Saka ndikuona kuti imba yakanga yani maratawo. Kuti titakurarawo pakanaka. Uye zvomba macho munoito kuti takange tino mubhedhawo. Zvino kana pasino takavano zviri mumagumbezo nembatya. Tinoona kuti zvinge zviri naniwo. Handiti. Saka tichita samarata pamukoma Pearson. Pangade marata anosvika kumamari. Kana kuti muine ruzivo kana musina hamuna zvenyu zvakasununguka asi semuridzi wemba kufunga kwenyu pangadiwe marata mangani kana kuti mari inoita kuti marata anyatsouya panyatsopfiririka? Apapa imba iyi inoda marata 5. 6. Asi anonzi iwo marata 1 rinenge richita $12. Saka kuroti rinenge ri handiti ndizvozvo chatakanyanyodza kuti marata acho anenge ari mangani. Uchida mumwe anogona kuzowana kwaakati simbei, mumwe anogona kuwana kwaakachipa, mumwe anogona kwawana paanenge achidhura, asi chakakosha ndechekuti mangana anenge achidiwa. Saka ndo magumbezi amakapiwa kwaawadi? Ndo magumbezi atakapiwa kwaawadi aya. Ndavakatibatsirawo nawo tatsvirwa nemba. Saka tinakuziva kuti moto wakabva noupi. Ini ndaitoda kutoenda kunhama kwaiva kuino vamwe. Ndatombobuda ndopa ndikaona neshamwari yangu abva nditi ini handichaenda ini. Ndopa ndikadzoka kumba ndichisvika mba ndichimoti rarei ndandasiya muningina akarara. Ndopa ndakanzwa kuputika. Ndikati asi bani ratsva. Pandikasimudza musoro ndikutoona moto uri kutopinda nemuchengu uri kutozara mukati. Nekuti imba yatairara inouswa.
kubva yatotanga kutobvira imba zvinhu zvese zvakapfira mumba zvese zvataita zoti ndizvo zvatiraramisa zvese zvakabva zvapfira mumba zvotondi kutotenda kuti Mwari vakapindira kuti dai ndakaenda kujito kumunin'ina aigona kupfira mumba nekuti ainonoka kunzwa moto asi takazokwanisa kubudawo zvedu tiri vapenyu. Saka hamuna kuzonzwa kuti akaita chiitiko ichocho chokupisa musha wenyu ndiani? Hatina kukwanisa kuziva asi kuti takazongoona mudhindo iri tenisi yakanga yafamba ipapapo kuti anoudzwawo mapurisa ndobva vabva vangoona. Asi sekurarama kwamunoita neMhembwe munganzi munotadzira munhu here imi hamufambe munongoswera pamba munenge mutoita mabasa ekutokumbira kuti nai ndibatsire chekudya mukuta chekutotsvaga munganzi munotadzira munhu? Aiwa hapana kuti ndingadzi ndingatadzire munhu ndotodawo vanhu kuti vanga vachiuya padhuze neni tichikurukurawo mazvatichinetsawo vachitidzidzisawo tichidzidzisana. Saka ipapa mhosva yenyanzi ndeyei? Ndakaishaya kuti mhosva yacho ndeyei ipapapo handiti zvinowanikwa mukurarama nekuti chete kana nhumbu chaiyo isati yazvarwa inovengwa handiti ka. Asi light pane kasola pane kagurobho kari papapa saka ndokatinoshandisa pakuvhenekesa mumba munomu. Nebhatiri iri? Nebhatiri iri. Rinochaja nemanje? Bhatiri rinochaja nepakasora, pane kasora kari papa. Okay. Handiti? Alright. Bhatiri racho takangopuhwawo zvanzi zvamuda kushandisa tumagurobho takuraiwo munongonovhenekesa. Ndizvotinenge tichishandisa kuti tione pokurara. Handiti? Pakanaka ngoma. Ngari vatapindemo tiraona muzukuru dawo taone pari mararamiro ari kuita ambuya. Zvino kureba wandakaita ndinokwana here pa? Ndokuti mugutsuka ndichitaurirwa. Handiti? Ndomba maambuya. Ndomba maambuya. Okay. Imba ndakapiwa naPearson. Ndiyo. Alright. Ndodhora shure yamuda kuti miise. Idhori ndakatarigwa mari ngosoro. Nemunhu akanga akabvisa mari yake gora akapera mari yana 2 years. Womuchechi. Saka munhu akachita kubvisa dhori iri saka akatizounza ati naye kuenga iye munhu anenge abatsira handiti munhu mupa chinhu zvake onhiki nawo ochengeterawo kana awana vanhu vanomuitirawo muitira. Ndizvo zvedhori rine nhengi zvakauya mangosoro. Wanga ane 2 years avimbisa kuti ndira kukubatsirai? Da kukubatsirai. Akabvisa mari ndibva apa mufundisi ndibva agara nayo 2 years mari iyo ainayo akangosungirira muumba kwake. Chipo chakabviswa nemutendi makore 2 apfuura. Mufundisi ndokusungirira. Saka akazoti maenda mufundisi kuti naiwe zvinozva mari uda kuti zviite seko ndiani? Ndini. Ndima kanotaura? Kuti hauna tsitsi here nemanira atikaita isusu papa pano. Tichirama makadai so hauna tsitsi here ndibva azobvisa chii? Ndibva azotenga dofi machero ndibva auya naro. Ndibva ndaswedza munomu ndichibo ndichaona simba chake chakakuwa ichi. Alright. Handi pane zvekupfeka mbuya. Ndizvo zvirapa izvi. Ndinoda kuveza nguva ndandinapo vanhu kwawadhi pasi ndowarira saga rangu iri. Ndandikagara ndayamomba ndakuwarira munomu ndikuwarira saga rangu iri kuti nechimwe chijirawo ichi. Ndikatowarira pasi. Ndobva ndawarira ndandiwarira zvangu. Ite zvenyambo ndaona kamararamira muri kuita mbuya ndosaka ndabvuzukura auya. Saka magumbezi ndiye kwawadha. Ndapuwa kwawadhi ndasachichiyemo ndachaya chikufuga. Ndaifuga kanaka. Makamini kamwe chitaka. Katakasolowo pakati apa. Kari kuoneka. Alright. Okay, zvakwana. Zvakwana ndaona kuti akomana ndopara kurara ambo yangu ndopile. Handiseka nhamo serugare shuwa.
ndirijira ndisamukati handiti nyatsondisimudzirai pilo yambuya hambuya yangu chikuru ihope ndihope chete mune mupiro muri kudza kuti chikweche zvaanenge masaga zvimachirachira handiti ndodai so ndotora jira rangu indoriti morera zvenyu hope dzeumambo ndese rangu ndorowaniro kuripeta kuti rite aite mairi ridziye ndodai handiti ndakuenzera makuenzera zvenyu kuenzera pachikorekore handiti idzi ndio hembe dzekutopfeka dzakaiswa pamapapa hembe dzokupfeka ndikuona kai dziri pabango pamutarira apo akaoma kushaya pokuisa handiti aiwa mhuri yezimbabwe iri kuona mbuya kuti ai zvino ndiri kuona dhoo frame nedhoo zvakakurisa saka rinoiswa papi dhoo manje rini sana toti bote ndashaya pokugara saka ndiri kuda kuti ndashaya anondivakirawo anondivakirawo musha ndatambudzwa ndashaya ndimonaki yaonese monaki yake yembe dzakidzi ndimonaki yake right handiti saka dzenyu dziri mumanje ambe ndidzo dzidzi cheke yenyu mvura mbuya toona neruzhinji rwezimbabwe taona handiti saka pa pane zvekupfeka apa tikuona kachisaga chimwe chete icho cheicho chatochikumbiro kako mhuri yezimbabwe kuti ndibatsireiwo ndisvozvo handiti ndizvakatinongura dzinotauriswa dzidzi alright okay handiti asitaura ndokura kwatiita kuti ndizoti zvodai kukunzi mauya manyatsoita shasha maya makarekesera zvese nemarata tosiya matindigadzira handitika aiwa chikuru kuti kuuya ndokekutanga tinozoona pamberi apo kuti patinenge taakudzoka uye neruzhinji rwezimbabwe ruoko rwavo runenge rwatambanuka zvakacha sei handitika ndosaka tauya mbuya kuti tese tione mararamiro enyu ndizvozvo aya ndiwo matambudziko akatarisana nemhuri iyi uyewo zvakare vati mhuri yezimbabwe tinokumbira kuti mutibatsirewo vafonerei panhamba dzapearson idzo dziri kubuda pascreen uye zvakare dzimwe dzenguva nhamba iyi inomboenda kuvoicemail nekuti inenge yaperawo moto uyewo zvakare handset yake yakatosungwa nerubber band zvekuti dzimwe dzenguva inenge isina kunyatsobata izvi zvinokonzera kuti iende kuvoicemail vanenge vatadza kuvabata vachida kubatsira munokwanisa kubata veSly Media kune avo vane zvekupfeka zvavasisadi mhuri iyi yati yakazvipira uyewo zvakare inogamuchira chipo ichi nemufaro mukuru avo vanoda kuenda kunovaona pamwe nekuvasiyirawo zvinovabatsira mhuri iyi iri pedyo nepanzvimbo growth point munharaunda yechiweshe mudunhu reMashonaland Central uye mukangosvika panzvimbo mukati muruda kuenda kugunguwe mozotanga kufona mave ipapo muchitaura napearson kana neminina wake Onisimo kuti mukwanise kusvika pamba pavo. For Sly Media TV, this is Robert Tafumane in Chiweshe near Nzvimbo Growth Point. Sly Media, building bridges. Sly Media TV, building bridges.